Toda kuchingamidza isangano dzvene raMwari muzita raJesu. Tinofara zvikuru kuti musangano wedu uri kuenderera mberi, uye tine mufaro mukuru wekuti Mwari vari kutiropafadza nenzira dzakasiyana-siyana, tiri munzvimbo dzakasiyana-siyana, asi tichisanganidzwa mukati memhepo kuburikidza nenyasha dzaMwari. Toda kuvimba nekutenda kuti tiri kuropafadzwa neshoko iro Mwari vari kutitumira nevaranda vavo nenzira inofadza kwazvo. Mukati menguva ino tichapindazve parusando senguva dzose uwo Mwari vachataura nesu nenzira imwe chete vachishandisa munhu wenyama. Pastor Chiriga ndiye mutauri wedu parusando huno. Mwari vachataura nesu kuburikidza nemuranda wavo munamata wangu nemunamato wenyu pamwe chete neni, kuti tese tiropafadzwe neshoko iro Mwari vatitumira mukati menguva dzino. Ngatidzorei hope tinamate pamwe chete kuti Mwari vatiropafadze parusando huno. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kumutendai. Taungana zvino iko zvino tiri mukati medzimba, tiri panzvimbo dzakasiyana-siyana kuteerera ivhangeri renyu. Musatendera kuti ivhangeri renyu ripinde ripfuure risina kutishandura isu savanhu. Tinonamatira mweya wenyu mutsvene akafemera pakunyorwa afemere kududzirwa kwaro. Tinzwe kuseri kweinzwi remunhu kuti Mwari vari kutaura nesu. Torarama sezvinoreva shoko renyu, towanira mweya yedu zororo. Chivai nesu kubva zvino nekusingaperi, tinonamata. Amen. Tiri kuchingamidzai zvekare panguva yerusando, apo tiri kuenda mberi nekudzidza shoko raMwari pamutambo wamatumba. Nzira iyi haina kumboonekwa kubva kuna Mozisi, yatinoita mutambo wamatumba umwe neumwe ari pasi petende rake. Nhasi pazuva ranhasi tine imwe nyaya yakanaka yamunoita zvakanaka kana muchiiteerera. Tine musoro wenyaya unotiwo asi kana achizoonekwa. Musoro wenyaya unotiwo asi kana achizoonekwa. Ndo nyaya yatoda kutarisa pazuva ranhasi. Tiri kuverenga mukati meshoko raMwari, Genesis chapter 1 verse ya 26. Mwari akati, ngatiite munhu, amen, nemufananidzo wedu, akafanana nesu, ngave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari wakomborere kuonekwa kweshoko. Ngatidzore uso wedu tinamate. Baba wekudenga, tinokutendai. Matipa mukana wokunzwai muchitaura nesu. Shungu dzere ndedzekuti kana muchizoonekwa isu tinge tiri papi, tizarurei apo takuverenga shoko renyu muzita raJesu. Amen. Kana tiri kuverenga mukati mebhaibheri, pana 1 John chapter 3 verse ndeya 1 na 2. 1 John chapter 3 verse ndeya 1 na 2. Bhaibheri rinotiro, Apostle John achitaura kusangano, anotarirai kukura kworudo rwatakaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari. Amen. Ndizvo zvatiriwo, saka nyika haitizivi nokuti haina kumuziva iye. Vesi ya 2. Vadikanwa, iye zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa, isu tichafanana naye, nekuti tichamuona sezvaakaita. Ndiri kutarisa pazuva renhasi pamusoro penyaya dzose dzataurwa nevaranda vaMwari kubva patanga mutambo wamatumba. Ndoda kutaura newe ndichiti, iwe konzomini gara mumhango, chemudzimu chikuwaniremo. Ndoda kuti kwauri
ziva kwawakabva, mudzimu weshiri uri mudendere. Panapa pari kuti pane basa rinofanira kuitwa naMwari, mauri nemandiri. Basa racho rinoitwa naMweya Mutsvene. Rega nditsanangure basa reMweya Mutsvene raunogona uchiziva ndopedzisa nekutsanangura iri rine musoro wenyaya unoti kana achizooneswa. Now Bible rinotsanangura pana Genesis chapter 1 verse ya 1 na 2. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Verse ya 2, nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chiro, rima rakanga riri pakadzika, uye Mweya waMwari aigarira pamusoro pemvura. Pane point yandoda kuti ubate. Point yandoda kuti ubate ndeyekuti vhangeri, shoko raMwari, hariuyi kwauri zvakanaka. No. Pese parinouya pane paine zvakabhenda. Rinogona kuuya mari uinayo asi wakanyura muzviri. Nyika ino payakasikwa zvazvisiri right. Bhaibheri riri kuti iro nyika yakanga isina kugadzikwa. Chirungu chinoti yanga iri shapeless, yanga isina shape. Ndo zvaivepo zvonzi paive pakadzika. Chirungu chinoti void, pasina chinhu. Bhaibheri roti paive nerima. Pese panosvika vhangeri rinokuwana uri spiritually shapeless, uri void, usina chiro, rima rakakufukidza. Zvonzi chega chinenge chiripo Mweya waMwari. Saka Mweya Mutsvene basa rake raakaita panyika ino rekutanga raive rekuti kana nyika ichisikwa iyi, Mweya Mutsvene anenge aripo akagarira achiita make sure chanzi gomo igomo. Obva aita kuti gomo rirambe riri gomo nekusingaperi. Chanzi shumba, gudo, mutiro, bveni ngachirambe chiri gudo nekusingaperi. Chanzi uswa hachifaniri kuzochinja choita ndebvu dzavanhu, chofanira kuramba chiri uswa nekusingaperi. That's why iwewe neni tinowirirana kuti zvose zvinoitwa naMwari zvinogara nokusingaperi, nokuti Mweya Mutsvene aivepo nyika ichisikwa. Obva arunga mbeu kuti mbeu iyi irambe ichizvibereka nerudzi rwayo nokusingaperi. In other words, aipreserva. Mweya Mutsvene ndiye preservative yembeu dzose dzakasikwa pano panyika. Dei pasina Mweya waMwari, vamwe tingade tambwa, vamwe mungade mapete, vamwe mungade madzvinyu, vamwe mungade, but Mwari wakapreserva zvose in originality yazvo. Tarira vanamai, hakuna whether wakazvarirwa mundege kana muhospitari kana muhotera kana pasi pemuti, hazvina basa wakazvagwa pai. Varume vese ndebvu dzinoenda pasi pemuromo, whether murabian kana European kana American kana African, ndebvu dzine nzvimbo yadzo. Hazvina basa wakazvagwepi nechimiro chakaita sei, nekuti Mweya waMwari waipreserva mbeu. Rimwe basa raiitwa neMweya waMwari kunza shoko raMwari achishandisa vaprofita nevapostora. Ndosaka Bhaibheri
tinaro kusvika pazuva ranhasi. Pane vanhu vakatraya kuribvarura, vamwe vakaripisa, vamwe vakariita zvese zvingaitwa, asi shoko raMwari rasvika kwauri nerurimi rwamai vako, because mweya waMwari ibasa rake kupreserva zvinhu in originality. Nobva panapa patipo verse 26 yaGenesis, ngatite munhu nemufananidzo wedu. Nobva 1 John chapter 3 kwekupedzisira kwebhaibheri kwati tinozviziva iye nhasi kuti tiri vana vaMwari. Hazvina basa kuti uri wedzidza ripi, uri wechechi ipi, uri munhu akaita sei. Zvandinoziva ndezvekuti uri mwana waMwari. That's all what I know. Asi vhesi yataura kuti tiri vana vaMwari inoti zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Asi chatinoziva ndechekuti musi waanouya chibwe chitedza, iye mwanakomana wamazvigona Jesu musi wachauya, hanzi isu tinenge takafanana naye. Kutera kuti between now nekuuya kwaJesu pane basa rofanira kuitwa muvanhu vari vana vaMwari kuti vafanane naJesu Kristu. Now ukatarisa pfungwa iri kuumbiwa nebhaibheri ndeyekuti munhu akasikwa aine mufananidzo waMwari. Kwekutanga bhaibheri richiti ratanga rinotipa munhu akafanana naMwari. Kwekupedzisira richinzi bhaibheri raakuvhara rinopedzisira richitaura kuti vanhu vachavingwa naKristu vanhu vane mufananidzo waKristu. In other words, project yebhaibheri kugadzira vanhu vakafanana naJesu Kristu ndo project yebhaibheri. Kana tichiti bhaibheri raita basa raro pandiri, pana museamwa kana nyamuziwa, kana pana gono, kana pana soko, bhaibheri rinenge ragadzira munhu akafanana naJesu Kristu. Teerera munhu waMwari, nyaya ndaidai, nyaya yakanaka yega. Ndiverenge rugwaro ruri kuna vaRoma. Varoma chapter 8 verse ya 19 inoti, nokuti zvisikwa zvinotarisisa zvikuru zvichimirira kuratidzwa kwavanakomana vaMwari. That's verse 19. Wakumana nyaya yakanaka iyi. Verse ya 20, nokuti zvisikwa zvakaiswa pasi pezvinhu zvisingagari, izvo zvisingadi hazvo, asi nokuda kwaiye wakazviisa pasi pazvo. Verse ya 21, zvichitarira kuti zvisikwa zvimene zvisunungurwevo pauranda bwokuora, zviiswe pakusunungurwa kwokubwinya kwavana vaMwari. Mwari wakakomboregoringwa kweshoko. Bhaibheri riri kuti panapa zvisikwa, mhuka dzose, miti, uswa zvinobhururuka, hanzi zvinhu izvi bhaibheri riri kuti hapana chakatadza. Ende ndoidi uswa haunambotadza pana Genesis chapter 3, hahusi panyaya yacho. Ndatarisa ndikaona kuti mhuka hadzisi panyaya yacho. Ndikatarisa zvirimwa ndikaona kuti hazvisi paprogramu yekutadza kwaAdhamu naEvha. Izvi hazvipo izvi. Asi bhaibheri riri kuti zvisina hazvo kutadza, zvakaiswa pasi pezvinhu zvisingagari nekusingaperi, izvo zvisingadi hazvo, asi nekuda kwaiye akazviisa ipapo kuti zvimirire kuratidzwa kwavana vaMwari. Kuti kana vana vaMwari varatidzwa, zvisikwa zvimene zvisunungurwe pamuviri wokuora. Vakomana, nyaya yakanaka maningi. Bhaibheri riri kuti iro, shoko raMwari riri kuti Mwari ane basa rinokosha zvekuti it's better kuti dhongi mheri, dhongi rambuya rizvare richigomera, zvichibatsira kuti munhu afanane naKristu. Teerera munhu waMwari, bhaibheri riri kuti zvisikwa zvese zviri kukopareta naMwari pakubatsira munhu
kuponeswa. Ndozviri kutaurwa nebhaibheri bana. Saka noza ndichitarisa nyaya ndiri kuona zvisikwa zvakandipoteredza mumba nezviri panze. That's why nyati Buffalo Soldier ichitenda kubayiwa jekiseni yopingudzwa yoiswa joku yorima. Bhaibheri kuti nyati iri kuti zviri nani kubayiwa jekiseni ndopingudzwa ndikoparete naMwari zvingabatsire vanhu kuponeswa vaburitse chimiro chakafanana nechaJesu Kristu. Ndiri kutarisa mapete ari mumba menyu nemasvosve. Iwe wakarara usiku 8 hours wakarara uchiridza ngonono, mapete azere mumba namasvosve zvinotsvaka chikafu mukitchen, asi iwe uchiridza ngonono uchiburitsa masiriri. Hapana svosve rinouya mumuromo mako kana bete, because nemapete ari pasi pemurayiro wekuti don't disturb masivanda. Regara rengonono zvinobatsira kugadzira munhu akafanana naKristu. Teerera munhu waMwari, iwe unofunga kuti madzvinyu aunoona 1 nechidhanana chaunoona 1 mumba menyu ndochega. Aiwa, Mwari akazvirayira kuti musandinetsere vanhu, garirai kure. Ndoda kuti vafanane neni. Zvipuka zvese zvokoopareta. Ndosaka bhinzi isina kutadza yakanga ine murayiro musi wayasikwa kuti unorarama nekusingaperi, asi nekuti yakaiswa pasi pezvisingagari kuti ikooparete nebhayoloji yomuviri wako nomuviri wako, kuti ndikaiswa mumuviri wemunhu akatadza, ini ndisina kutadza ndofanira kunoora. Nyangwe inini pandakasikwa ndisina mutemo wokuora. Nyaya ndeyekuti ndofanira kukoopareta naMwari pakugadzira munhu akafanana naJesu Kristu. Saka basa iri rinonzi reMweya Mutsvene, zvese zvakakupoteredza, zvapupu, chapupu chebasa raMwari, dzingava hembe dziri kukwana dzaifanira kuramba, waifanira kuti ukaipfeka yoti handidi. Bhutsu iri kubvuma, ndati chese chauri kuita, waifanira kuti ukati kumbwa bhoki buda panze yoti handibudi. Yaifanira kuramba, kuita ngani kuramba, asi zvinobvuma nekuti zviri kukoopareta naMwari kuti mauri mugadzirwe munhu, kuti musi unouya Jesu iwe naJesu munge makafanana. Teerera vaEfeso chapter 1, pane kastatement kanotaurwa zvekare naMupostori Paul, vhesi 14 inenge yatanga pa13. Muna iye nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi maari, evhangeri yekuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari mukaisirwa chisimbiso noMweya Mutsvene wamakapikirwa. Vhesi 14, Mweya Mutsvene ndiye akutsanangurwa, hanzi ari rubatso rwenhaka yedu. Ndopandoda Mweya Mutsvene ari rubatso rwenhaka youpenyu usingaperi. Rega ndishandise izwi iri, zvanzi Mweya Mutsvene ndigarantuwa woupenyu usingaperi. Saka Mweya Mutsvene ane basa rekuisa chisimbiso pauri. Kana aisa chisimbiso pauri, iye osetifaya kudenga kuti pane munhu panyika wandaisa chisimbiso. Munhu iyeye ngaaverengwe panhaka youpenyu usingaperi. Saka pane mabasa 2 anoitwa noMweya Mutsvene mauri. Number 1, anotanga kushanda kuti mupfungwa nemwoyo namaitiro ufanane naJesu. Kana ashanda kwaGalatia chapter 5 vhesi 16 uchidzika, fambai noMweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Nokuti mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe,
anoti tsvina. Ndo zvinenge zvichishandiwa nomweya mutsvene mauri kuti urenge upombwe, kurara nomukadzi asiri wako, kurara nomunhu wausina kubvisira pfuma, kurara nomurume asina kukuroora. Mweya mutsvene andoisa mauri kuti urenge kuti iyi itsvina, idhoti, handi izvi. Woramba, kana waramba abvisa, odzvara chibereko chomweya, ndigo rudo nemufaro nekunaka norugare nokuzvidzora nokukudza vakuru nokuteerera. Odzvara kana adaro pane munhu mukati akafanana naKristu. Kana adaro mweya mutsvene oti right, basa rangu pamuchinda uyu raita, orayira vatumwa, orayira ngirozi kudenga. Malachi chapter 3 verse 16 inobva yatiyo, nokuti vaitya Jehovha vakataurirana. Jehovha akanzwa bhuku yokurangaridza ikanyogwa, vari kunyora vatumwa. Saka ngirozi inobva yaudzwa nomweya waMwari, nyora zita ramasivanda, robva ranyogwa kudenga. Rako iwewe zita rinonyogwa uri pano panyika, ronyogwa kudenga usiku, nokuti mweya mutsvene agutsikana kuti agadzira mauri. Munhu anoti akaonekwa nehuku dzinoti maiwe, munhu waMwari auya. Munhu anoti akaonekwa nemombe kudanga dzinoti dzese dzinoungana dzichikuma dzoti mai vauya. Munhu anoti akaonekwa nevemuraini vanoti maiwe, munhu waMwari vauya. Munhu anoti akaonekwa navaduku navakuru vanoti maiwe, zarurai mukova, munhu waMwari auya. Agutsikana newe, ndozvawavi. Zita ronyogwa kudenga mubhuku, rinonyogwa mubhuku. Pano panyika mweya mutsvene obva ati, ndakunyora zita raMwari pahuma dzako. Pahuma apapo ndo parinonyogwa nomweya waMwari, rinonyogwa mukati mupfungwa, hazvioneki paganda. Saka unenge uchiti kudenga zita riri mubhuku, panyika pane zita raBaba mauri. Kana zvadaro mweya mutsvene ashanda basa rake mauri, apedza. Teerera munhu waMwari, Mwari ngavakubatsire pandiri kutaura nyaya iyi. Iwewe reposition yourself, mira panzvimbo pekuti mweya waMwari ati uyu ndipe mbezo dzangu nedemo rangu, ndigadzire pamunhu uyu akafanana naKristu. Chii chinofanira kuitika pauri? Unofanira kuteerera kurayira kweshoko. Unofanira kuva nekutenda kusingadistebwi nesituation yepanyika. Unofanira kuva nekuvimba naMwari, kuti Mwari haakurasisi, Mwari haakudhambi samai vanoita abortion. Unofanira kutenda kuti Mwari akada nyika akaipa kuna Jesu, kuti vese vatenda kuna Jesu vanowana upenyu husingaperi. Unofanira kutenda izvozvo. Inzwa munhu waMwari, ndati unofanira kutenda. Kana watenda, pauri panouya vakuru, vakuru vanonzi mweya mutsvene neboka ravatumwa kuzogadzira mauri munhu akafanana naJesu Kristu, anogona kutaura achiti, vadikanwa, tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti zvichazovei. Hamusati manyasoona munhu akafanana naMwari. Munoziva mai vemakuhwa vemuraini vakuenda kucheche, ndo vamunoziva. Asi mai vashandiwa naKristu hamuvazivi. Zvichigere kuratidzwa. Hamusati maona vamwene vaibheja kuti ini nemwana wangu hatiparadzaniswi. Vaibheja vasati vatenda kuna Jesu. Navo vatenda kuna Jesu, vakudayira muna Kristu, vanogona kuudza mwanakomana wavo kuti ndinokuda pano, unouya pano kana uine mukadzi wako, because handidi kukuparadzanisa nemukadzi wako. Zvinoitwa izvozvo namai vagadzikwa nomweya waMwari. Unoziva kuti zvandiri kutaura izvi, maiziva muchinda mwanakomana wenyu anoti akachibuda mumba akapfeka aine hovhorosi yekubasa achinoshanda,
asi anodzoka nezvipanera zvekubasa, anodzoka nemabhegi aba, anodzoka nehembe. Ndo zvamaiziva munhu ari. Hazvisati zvaratidzwa kuti achazovei. Asi kana akatenda kuna Kristu, iyeye aiuya nezvinhu zvekubasa, muchamuona akuuya nesalari yaakashandira, kwete asina kushandira, nokuti akagadzigwa. Mweya wecorruption maari hapana, mwane mweya wokuita nekutendeka nekuvimbika. Mwari vakukomborere. Pandiri kukunamatira, mira panzvimbo yaunoti, Mwari, ndinoda kuti mandiri mugadzire munhu akafanana naJesu Kristu. Ndinokutsvakai Mwari kuti mandiri muchizooneswa ini nemi tinge takafanana. Dzura uso wako tinamati. Baba vari kudenga, tinotenda kuti shoko renyu ibenyu, shoko renyu rinogadzira, rinoshanda, rinobaya, rinotonga mifungo. Kutendera mweya wenyu kupinda muvanhu venyu, kuti mweya ashande kugadzira vanhu vakafanana naKristu. Avo baba avo namukoma namai avo, zvikuru musikana uyu, vari kuzviisa kwamuri, vagamuchirei kuti iko mweya mutsvene aburitse chisikwa chakafanana naKristu. Amen. Imi muri vana veumambo, pfuma yamunayo ndeya Jesu. Zivai kuti makomborerwa, mugotenda chikomborero. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, kuti basa sangano ribudirire. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, mune chikomborero chedenga. Jesu amirira chipo chako, kuona kuti unotendawo, kuti wapiwa chikomborero, chipirano moyo muchena. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, kuti basa sangano ribudirire. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, mune chikomborero chedenga. Jesu anodisa vatariri, vanokoshesa basa rake. Chavanowana havachengeti, vanofunga basa redenga. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, kuti basa sangano ribudirire. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, mune chikomborero chedenga. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, kuti basa sangano ribudirire. Vateereri, bvunzai mupiro wenyu, mune chikomborero chedenga.